Ndataura chokwadi pamberi pedare rachangamira. Utongoda mhosva yamakaripotera nhau iripo ndeyekuti inini ndine mwana wangu arurwara kudaro takafamba tibva tange tuti tigadzirise nhau dziurwadza mwana. Saka pakugadzirisa nhau dziurwadza mwana panewo zvaakazotaurawo. Handazosumuka nemwana kuenda korapisa mwana. Saka ini ndiumirira kuti mai guru wangu ndiwe kwaNyamakupi, mukadzi wamukoma, ndiko kwatakabata mhaka irurwarisa mwana wangu. Saka tiumirira takatati kupera kwaJuni ndipo panofanira kuunganidzwa mari dzokuti tigadzise nhau yacho. Muna July handazona ndawasungwa ndiwe kwaNyamakupi. Vakati toda kunzwa nhau yawakafamba yemwana wedu kuti wakanzi chii. Hataenda kudare raSabhuku Bonyongo. Ndasvika ndikati inini handina kufambira nhau yemwana wekwaNyamakupi. Handikwanisi kuti ndiifambire pasina wana baba wacho. Asi nhau yandirufambira ndeyekuti mwana wangu aite zviri nani, uye kuti chirurwadzawo mwana imi kana musiwo uchinzwisisawo isisu ungatiendi padare riri pamberi. Tikatasvikawo kwaChangamira, Changamira achatibatsirawo kuti pamwe anoonawo vanhu vanokwanisa kutitsanangurirawo nekunzwisisawo zvinhu zviri kuitika. Nokuti mamiro yakaita nyaya yacho, mai guru wangu kuti aratidze kuti arikuda kubhadhara zvinhu zvakasiya zvaitwa nemurume wake Hasuku. Aripo ere mai guru? Ari. Panapa. Alright. Uya yapo. Mwana wangu ave nemakore, ndofunga gore rino nderechitiri arwara. Saka kurwara kuita mwana ndakazodaidzawo vana baba, ndikadaidzawo zukuru, ndikadaidzawo vana sekuru. Tobva tagara tatafamba. Saka patakafamba tine nhau dzatakabata dzakasiya dzaitwa namukoma. Mukoma wangu akashayika. Mukoma anogara ipapo anoye murume wamai guru. Saka tiri munhau yekugadzirisa kuti tiri kugadzirisa. Pakutanga takadzoka, patakabvofamba takadzoka hatati kurudiwa 100 yanga yanzi rudiwa sondo racho. Mai guru abvati pane kwanichamboenda ndichambotsvaga 100 iyai. 100 iyai haana kutsvaga akabva angogara. Kuzoti zuva rekuti yakudiwa mwana utorwara serious, kumubvunza abva ati kwandakaenda kwacho ndakashaya. Muidini kupa feedback? Abva angoti ndakangoshaya handangonyarara. Imini pamaifamba mesere namai guru? Ndakafamba inini, mwana wangu first born, mwana mukomana wamai guru, pana sekuru Nyatondo, napaonesa dziwari apa. Ndo dare mafambiro atakaita. Saka tafamba tadzoka kudaro. Mai guru pa100 haana kutsvaga kuti hatazotsvaga $100 hataenda tatasvika tatataura nekwakatorwa zvinhu kuti chimbotimirirayo tiri kuya tiibhadhara. Tatai munofanira kusvika August madini ndiwo mwedzi wekupedzisira kunge mabhadhara. Saka patakagara meeting yekuti sisu takugara kuti tigadzirise kuti tibhadhara, pano nhau imwe yakabva yatanga kutaurikawo pamwana. Handiti nhau iyi yataurika, mwana akabva angoti zii, abva angopetuka makumbo, abva angovharika maziso akanotaura ngatsakutoka. Hatazofamba hataenda kwatakaita kuti hatabatsirwa mwana. Asi kufamba kwatakaita kubatsirwa kwacho takafamba mwiri mwatakafamba namai guru wangu. Pekutanga takasvika kwakaigadzirisai nhau yechikwambwe ichi chatiri kuona ichi chamuda kugadzirisa, nokuti chichauraya, chichadeura ropa mumusha. Kechipiri mai guru akabvunza, makashaya mombe? Mashaya mombe, pane zvekwamakazoendawo kobatsirwa kuti mombe iyo makazodini? Munhu achati angosiya zvakadini zvakadaro. Abva ndakubatsira mwana, abva asvika pakubatsira mwana, abva ati mwana enda pana mhai wako. Mwana akanga akuenda pana mhai wake nyakumubereka, abva enda pana mhai wako, abva angoenda pana mai guru.
tatangobva mwana wedu atudini atungotaurawo nekufamba. Pechipiri patakaenda tasvika kwakai muda kuti tikubatsire mwana ere nekupatsananguro. Tatati toda zviri kwakai chandinogona kudini kuti tibatsire mwana. Kana muti ndibatsire mwana tobatsira mwana. Shuwa akabva angobatsira mwana wedu tsananguro hana kutipa. Tatangobva ipapo tadzokera musi watagara uyu takati end of June vanhu ngatiise mari dzedu pamwe chete tione kuenda kobhadhara. Kusvika nanhasi maiguru hana kana kutaura kana kuti mari ndiushaya kana kuti ndiudidini. Ini ndirurwariwa mwana wangu arurwara nanhasi arungorwara. Saka ndipo pandakazoona wekwanyamakupi wavo kundisunga. Saka ndipo pandakazoona wekwanyamakupi wavo ndisungisa kudaro. Wana Nyamakupi wakazokusungisa ini? Wandisungisa kudaro. Yakangonzi une mhosva yekuda kuti upindurane newekwanyamakupi padare. Ndozva zvakaita Samuel. Ndakaenda shuwa padare raSabhuku. Sabhuku wekwanyamakupi wabva ati iweyo kufamba kwauriita tokati tinzwo feedback yezvakatauri kuti pamusoro pemwana wedu kutaura mwana uyu maiguru wangu kuti pakataurwa kuti chii. Ikati inini hana kufambira nyaya yani yemukunda wenyumba. Ndakafambira kuti titi mwana adini aite zvakanaka. Saka tafambira kuti mwana aite zvakanaka. Saka takadzoka inini handina chekuti niwofanira kupawana tezvarenyi feedback. Saka tiri ipapo wekwanyamakupi wakabva ati saka nyaya yapera isusu taona unonge tamhanya kukasika kuuya kokubvunza. Ikati aiwa kuuya kwamatoita kwanaka nekuti uyu haasi kuda kubhadhara nekuti haasi kukopareta pakuunza mari yekuti tiende kodini kogadzirisa zvinhu. Saka nyaya ngaiende hayo mberi. Pamba chemimi hamusi kugutsikanawo neoutcome yatakauya nayo isusu kuti zvatakauya nazvo kuti ndo zvatabata izvi. Saka ngaiende nayo tobatsirwa kwachangamira. Nyaya yedu hombe iri pakuti changamira mwana wacho tatouya naye. Mutibatsiro mutionero kuti mwana uyu chakonzera chiri kukonzera mwana chii pamwe newandiunyepera maiguru kana kuti ndiudini. Zvibude pachena. Nenhau yacho yanga yakataurika pamwana kuzotaura kwaakaita kuti inonge yakamira sei kana itsananguri. It's okay. Mai musununguke ndiri kuona kunge makabatika. Sununguke. Mina ndichataura newe. Ndotongoti musununguke ndiri kuona kunge pane zviri kuitika kwamuri. Tipe tinzimbo Nyamakupi simukai mutipe zvamunoziva panyaya dzekutaura. Tauti dautaura chokwadi pamberi pedare. Sinzai maoko dautaura chokwadi pamberi pedare. Pamusoro musati mataura ka vanhu kana maya kana unotadza kutaura chokwadi. Iwe because kana waunzwa panapa zviri kunzi une mhosva muda kuenzaniswa. Umwe munhu anogona kumhangarira uzopedzisira ndiye abatwa nenyi. Saka usabva wanyanya kubatikana kubva watoshungurudzika. Feel free unyatsotaura zviri pamwoyo pako wakadii wakasununguka. Panapa hapambunyikidzwe munhu hapamanikidzwe munhu kutaura. Handiti ndiri kuona vamwe muri vamati ukangoita hasha kutaura chokwadi kaka unobva watobuda because hauchazvikwanisa nezvakutaura hasha ndodzinenge dzakudii dzakutonga. Imizi yanyaya wandingirika taura zvaunoziva wakasununguka. Panapa hapambunyikidzwe munhu. Ndosaka mauya panapa kuti tikuenzanisai mugare mune zvakanaka chete. Taura chokwadi pamberi pedare. Chakumbirawo kuti ndichataura chokwadi chandinoziva pamberi pedare. Rega tito pamusoro wadare pamusoro wana mheta. Ndichakumbirawo kana dare richitendera ndimboti briefei mamiri akaita zvinhu zvacho kubva kumashure maybe kuti tigone kumva maybe taunganidzwa nechiitiko chakadai pamusoro mwana uyu akaroorwa nekufunga about 25 years dzapfuura mumusha kwaMaguru. Aroorwa 25 years dzapfuura ari musikana akasvika mbuya
maiwe awo kana kuti amwene wake wachirwara. Akamuchengeta mbuya wakarwara kwenguva yakareba zvisingaiti, akagara naye akamuchengeta achimupe pachidini, zvinhu zvaazvitori zvezera rake zvakabata, nekuti zvishuwa kuona munhu arwara zvokuti anenge achibviswa mapfina. Akabata basa iri ari mwana mudiki, akachengeta mbuya uyoyo. Pamusoro esanyamakupe, isisu kana chinhingirika kana munhu aroorwa mumusha memunhu une majutis aunotosangana nawo, nekuti kana mirai kana ndakuroora tava nyama imwe chete, mai vako nababa vako vavangu, vabereki vako vavangu, tikada kudzokerwa mashure tinorasika. Tinomboti timbonyatsotsvaga nyaya iyi ikupomerwa iyi zvekuchengeta akatoita juti rake, kana asina kuzomutendawo akanongonzi mweya munhauro yekaka vachazongomutenda, nekuti kana akabata basa rakawanda. Chatiringoda ndeche nyaya yamaurira nayo. Saka nyaya iri kuitika pakugarisana kwababa munini namai guru ndevekuti havasi kugarisana, ndokuti nyaya yechekutanga yechokwadi kubvira nekubvira wari nyaya dzavo dziri kunetsa dzakaitwa matare mumusha dzikaitwa sei zvekutosvika twapiwe nemigaro wasirudini wasirugarisana. Saka nyaya yataurwa namukwasha yekuti ane mwana ari kurwara, isu kwaNyamakupe tatisangana nyaya yakadaro. Patakuziva kuti ane mwana ari kurwara mukwasha uyu, wakatuma munhu nemutete kumba nedare, watuma munhu nemutete kumba wati asa Nyamakupe, asi wasati watouya nemutete iyoyo paka pane nyaya dzaadzi kuitika dzekuti wanga wachienda nemunhu ari kusikirwa iye achinzi rudini wachinoenda kumba uyu iye Kwasha nemudzimai wake natezvara wake naambuya wake wachinoataka mwana uyu wari ari kumba kwake. Saka isi ndiro nyaya yanga sisi kuitirawo zvakanaka kuti isisu zvagara nhoroondo dzakarebesa dzezvakaitika kumashure, but isi takangokusimbisa mwana wedu kusvika akurusvika paari ari mumusha wekwamagura. Tikati iwewe chisi chitongoshingira kukudze mhuri uri musha wekwamagura. Saka shuwa ndio zvakaita akakudza mhuri yake ari musha wekwamagura. Saka pakudisa ndepekuti hawasisi kushusha chete, wakudini wakuita zvekuita wachimubata nenyaya yesvikiro rokutaurwa iro riri. Saka wadaro manje wakabva wadaidzana Sabhuku Bonyongwe nevamwe vanofunga pane umwe wari panapa wakadaidza kudare racho ini ndandisipo, wadaidza vanhu kudare vanzi wakatuma munhu nemutete kuna baba angarega kumba, baba vawayadi vaenda kunonzwa kunonzwawo nyaya yacho. Saka waenda kunonzwa nyaya yacho baba waenda kunonzwa nyaya yacho. Baba wari kuti takasvika pamba pawo Mukwasha, pavasvika zvanzi tatitiwe munhu wenyaya iri panapa, patine munhu arudini arubudirwa panapa, asi ane zvarudini zvaari kutaura. Baba ubva wadi ubva wangogara wana zvakataura bva wadi kadzi aendera imberi. Saka papatone wadare wanga wari pazvanzi mwana ngadini ngaanotorwa mhene kwakanotorwa ere kwangari aibva auya mwana iyeye. Saka zviri kunzi mwana uyu akadini akasvika bva agara muchikuwa mumusha mumba wekwamagura, agara muchikuwa vadedza kuti waroora wangu ngavadini ngavauye wagare mumwe apa mai wake mudzimai wake uyu naiye uyu ndo waroora waitaurwa adini. Mwana akabuda chindiusikirwa ndiusikirwa na mbuya namai wai awa akashayika wacho. Saka aibva anzi chitaura zvakaitika zvikanzi vandinongedza kuna tete kazi pavaroora wangu tupana akandiuraya zviwanokati wakarewa nani hanzi akabva angosimuka vatanga kubata tete pahuro mudare mumomo vabata tete pahuro wano takamuraiwa kozvichichichi watakamurwa zvikanzi tete wabva kuti inini ndakauraya mbuya ndakamuuraya sei, zvikanzi wakandipa ndini ndikubudirwa ndinonzi achitaura zita ramai wavo wakandipa mushonga ndisashonga mushonga muchikafu. Wadare wangu waripo wabvunza zvikanzi wakaisira mushonga muchikafu chirudzi wakapiwa kandi ndakapiwa poison, zvikanzi wakapiwa poison chirudzi, zvikanzi tete wavo vabvunza zvikanzi ndakakupa poison ini handizivi mushonga ndakautora kupi. Vanogwara vari kubvunza vari mushonga vari kubvunza svikiro rari chinzi rainzi svikiro rachiroro, zvikanzi svikiro rikati no hausiwe wakadini wakandiura straight murume wako iwewe ndiyakava nei nemushonga akabva nemushonga kun'anga abva nemushonga iwo wapiwa kunzi undisire muchikafu usiri kuziva vandisira mushonga mbandafa mati urwere hwadini hwanyanya. Vanobva vakati padera bvabvunza zvikanzi mimi nyaya iyi muri kuzvitorepiko izvi iwewe Magura? Zvikana Magura takafamba
zvikati mogoti wakafamba kuita kusimudza nyaya dzakadai idzi iwo pasina iye wachasiuziya urungoti kavata kamona simuza kuti nyaya irubva kupi papa ine mukwasha vane mhandadzi yawo hwani yakarohwa mukwasha yanga aripo zvikati akutuma iwe mukwasha kuti unodini uite mediator unonzwa nyaya iyi nyaya wainga kufambira uchienda waruti wakaenda ndiyo yanga iri nyaya wakaenda iye tete uyu naiyeye nemukwasha waenda ikokokoko nambuya kwambuya kwakabva iwe tete waenda kwandosvika wakaenda kwese kwari kutaura wakaenda saka isusu feedback yatiri kunzwa taakutaurwa neavo vari kuti kwese kwakaenda hapana chakadini chinhu chakabuda nyaya yangu wadi yangafambira apa wabva wadzoka isi tikati tichazwa feedback atitaudzirwa mutete kunzi mune nyaya mwana yakaita nyaya hapana mutete nyaya yakauya zi hapana nyaya yakauya zi isusu manje tivatati isu tikarasika zvakadaro uyu munhu ururamba uchishawira dhimoni kana kuti tichishawe dhimoni chii riri kuenda kuataka chida unobata chi hamza dzedu pahuro vatati sizande kwasabhuku totati sabhuku sisu toda kokumbira kuyananiswa nemukwasha kuti ngawagarisane pai pamba ndo nyaya takaendera kwani kwasabhuku vatatoka kuda sabhuku sisu tauya nenyaya yekuti mukwasha wakauya shoti mutete wawo chitishi mwana wedu vane nyaya akaita ikataurwa pajekerere kunzi akadini akauraya wabva wadzoka uchifanira kutipa feedback sevanhu vakauya pamba feedback hainodini haina kuuya saka sabhuku akati iwewo shuwa zvamakaenda wakaunza feedback zvikanzi handina zvikanzi ko zvamakanyaya takagarira pasi mukafambira iyi yakanonzikwa makaenda zvikanzi nyaya hapana kana chatakataurwa kana chatakazwa nezvazvo tikati no kana zvakadaro sabhuku pamwe ndisitadini tanga tamhanya edu kuti tizooti feedback iri papi nyaya ichiri mumaoko ekwani ekwamagura tibva tatora mudare kati asi sabhuku nyaya yedu tadini tawithdraw ndo nyaya takaita kuna sabhuku zviri mumaminitsi asabhuku saka isisu tobva tatobva ipapa tatopedzera sabhuku tatoondekana tati nyaya yedu yapera saka isu tiri kutoshokwa kuzonzi aitava kusukiswa kwamambo ndiyo nyaya taoitaoga pani takatoshokwa zanzi vanatezera masukiswa kwamambo mune nyaya muda kuti munopindurira kwamambo saka ndosaka muri kuona tauya kudai tida kutochatsonza kuti nyaya yatisungira ndei pamusoro pezvo nyaya iri kunzi mwana zvaakataura akati ndakaurayiwa neuyu mwana ari kuti chi ndakaura natete awa asi zvaakaura natete awa ari kurwadza mwana weawa isusu tikazotosebhuri ko kana wakaura nehama yedu iyi handiti zvimwe zvinotedza dzinza isusu dai urwere taifanira kuona kwani kwanyamakupi ndo papane kwiri yedu manje saka wakabvanyaona nyanya hatiri kudziwisa dai maenda mese modini pati kwakaenda kwashahudza kuna chakadini chakanobuda saka ndofunga parizvo ndapedza alright imini baba mati muda kubatsirwa sei idari inini ndoti dare rairi chikwanisa kutipo vanhu vanotienzanisawo kuti nhau yatakafamba tiibata isisu yatatoda kugadzirisa maiguru haasi kukopareta kuti tibhadhara zvinhu zvakaitwa nemurume wavo zviri kurwadzisa mwana wangu ini maiguru ari kubvuma here madhata usatounzamba mari kubva end of June usvika so kuraro kuti munhu asuda asi makawirirana here namaiguru zvekuti musvike pakuti makutaura mirai ndiri dambobvunza hangu mubvunzo wandiri kuona kuti amai avaishirikadza vana murume ava ndiana baba wasara mumusha zvinhu zviri musha nesa ndezvemusha mamagura saka vada kuti shirikadzi iye ndoyotsvaga shuwa mari kusasiriswa imi ana baba muripo kuda kubhadharirwa matambudziko enyu neshirikadzi kungovhurana because wamana kusimuka achiti chitema chimbonyarara because apa kuti bhurema maiguru aroramba wakanyarara maiguru havana murume handiti iyo ndikabvunza kuti kufa kwakaita mukoma wako akambowabatsira here kana kuendesa mwana wechikoro kana wani toda kutaurirana chokwadi because nhasi aungati zvinhu zvanesa mumusha mako akuda kutanga kupinda kuenda kuti maiguru arotamba tadza kukopareta ishirikadzi yakafirwa nemurume akasara achitamburika nevana venyu vanotakura mutupo wako nezita rako koyambutsa mhuri iyoyo nhasi oda kuapa kuti bhedheni nekuti isaneswa mumusha munomu tsvaga mari kuti gadzirise zvinhu zvomu ameno pfungwa dzangu kuladzikana mukoma wenyu imimi akalomba ka imimi ndimi munofanira kumuita izvozvo kwete kuti mukadzi uyu uyo anonga atongoripo akangogara bhadhara imimi manjigara pake kuti akaomba ndanduda samagura pamuri kuti makafamba namaiguru awa nhau yanga iri kwanyamakupi kana kuti yanga iri kumusha isusu tatofamba toda kugadzirisa nhau yemumusha handiti mwedu zvamakanzwa imimi nhau yanga yakamira tabata nhau yechikwambo handitika tiri kupi shamukoma samukoma wenyu tabata nhau yechikwambo shamukoma
padare patakatonga vakanzi maiguru handitika vano ukomba kwangu wangobva wabatsirana nani namukwasha akarora mwana wako wabva wapisawa 300 inini 300 mukwambo akarora hanzvadzi yangu 300 ndapaona pane nyaya maiguru mane mwana akarorwa saka wakuda kuningirika mukwambo ndiwo matongerwo kutaura matongerwo ayakaita mambo aya tingamboonesa wedweka vakomana ngatiite mwoyo wekuzoti amai ishirikadzi kana niwo zvinovarimira sei kuenda kundoti mukwambo musha mangu akomana kaka mukwambo anenge atori no dzake ana magura mutadza kutwasanudza musha wenyu kuda kutwasanudzirwa nomwe munhu muda kuumbirwa musha wenyu nemukwambo nekuti akaroorerwa onai changamiro wangu inini ndiri ndega ndiri 1 so izvozvi ndatine 3 years nemwana ndichikwira ndichidzika murudo saka ndipo patakati isisi wonai imimi kuti nhau iyi handitika iriwo mumba mwenyu handiti inini sababa handisi kuramba bai handitika ndisiri kuramba ba kuti uye apa hafu tosatudza musha wedu todini zvinhu zvedu zvofamba mutemo uripo manje sayonenika muronzi wamurutaura nachangamiro kudai shirikadzi kana yatofirwa ka imimi hamuna nidhiba yekuti muotore turikomba kwacho kuya kumaende kolipa zvinhu zvakatowana mukoma izvi because maakutomuisa pazero kawo handimuzviona kana kuri kuti akafirwa ka imimi ndii mungatomhanye kuti toita sei kuti tikwanise kudii kulipa zvinhu because pamba chana kotora chikwambo ichocho iye haazvizivi aiwa uri kuenda kure kana nhasi uye akafuma afa uyu mukatadza kugarisa zvinhu zvenyu hazvimbofi zvakasvitsa kuenda kwanyamakupi zvinongoramba zviri mamakura uyu mutorwa kwamurume hamuna rudzi naiyo saka ndiri kutoona hambo amamisaura muda uroyerera maiguru kuti vari kuramba kukopareta parodiwa $100 vakomana $100 munhu asina murume pamusoro pezvo zvisiro yeti baba pamusoro pezvo pamusoro echangamiro mwana zveshuwa zvamukutaura zvezvi baba ndiye akamiramira kumishidzidza kuti akudziwa nari musha imomo uyuwo nyaya yatonai uyu unene honde kuti anoda kutomudzinga kuti haasi kuda kuti agare papi ndo nyaya anayo chaicho yaasikuda akibuda pachena saka nyaya iyi yabvira kare ichingonesa kwakaitwa makare akawanda zvokudai hama dzekwamagora dziti pana mwana utodzidzwa wapendi wese watodzidzwa nye dziri kutangira zvei ari kushusha mwana uyu zvisikuiti pamusoro pamunoti inini hangu danyatsotaura chokwadi mudare mangu ndakafunga ndakataura ndati shirikadzi nenherera handidi kuti zvishungurudze nekuti shuwa vanhu pachivanhu chedu tine kahunhu kekuti munhu akafirwa nemurume yakuita kunge mhosva vanhu munoda kumushina twese twakafirwa nemusha muchikanganwa kuziva kuti munhu iye ane upenyu achada kurarama ada kukudza vana vake vari musha nhasi vana vakaita zvakanaka ka ndimunenge muchopembera kuti mhuri kwakavhenga takabudirira kana vakaita madhokota hambo pakadaidzwa senemeuti nyamakupi kwamagura vanenge vachonzi Dr. Magura havazopa vakanzi Dr. Nyamakupi kana maita dambudziko garai pasi muchirega kushungurudza maiguru pamwe munenge muchiona kuti maiguru echiisi vane kamuwaniro kwavanoita kaka munonyatsa kugara navo pasi munyatsotaura navo dambudziko renyu maiguru zvinhu zvakamira so kana zvechokadi mukamapurisa zvakanaka anazvo hamborambi asi mukada kuita zvekumbunyikidzwa kuda kubva matomuroverera kana kutoda kutoti iwe murume wako ndiye akadaro kuti pamwe asumudze musoro kwandiri handioni zvakanaka bati dinoterana handichazivi mimi mati muda kubatsirwa kupinda pachiremba namaiguru ini ndandotika kuti sometimes vanongasuona kuyewa zvinani kuti timbopinde kwachiremba kwacho tionekwa zvionekwa kuti zvinhu zvakamira sei zvese nenhau yacho iri kushungurudza futi iri pamwana yangu ironzi mwana wangu kubudirwa so mwana wangu ari kubudirwa handitika nhasi imimi zvamakama kuvhirikidzane ava kana zvikabuda zviri zvekumba kwenyu munozodii zvikabuda zviri zvekwenyu imimi kumba kwamagura zvisiri zvemurume wavo munozodii timwe tichanda nezvizvinwa zvabuda zva munhu akangwara kupfuma munhu chinhu chakaoma handimbodi kunyepera ini munhu akangwara famba kana kutsvaga vanhu vechikuru vanokupawo advice handimunyatsopanzwa nekuti ukangoita dambudziko ravo ngototi maiguru vazodai mangwana zvikazobuda zvisirizvo zvirumba menyu apa pane kamwe kahistori kacho taurwa kunzi mai ava vakakuchengeterai mai venyu varwara kudzimara mukufa
Nai pane chavakakupa here vanhu vamaguru? Pamusoro chakana. Ya, ndirikumbotaura naPeter. Haana chakupa. Hamuna chigumbo. Makachengeta mai venyu. Ndakachengeta mbuya wangu zvakanaka. Murume wangu akabhadhara school fees. Ndimakatomendesa kuti Nditisha muri kuonera. School fees ndakabhadhara sekuru wangu. School fees ndakafundiswa nasekuru wangu. Disney hazvina basa kuti ndakabva kufundiswa nasekuru wangu. Kuappreciate chako chaiko kunonetsa. Disney mai guru vakakuchengeterai baba mai venyu mune zvakanaka naka. Vaomana zvinorwadza sei nhasi wozonzwa kuti ndiwe wakauraya mai vako. Zvinoshamisa pamusoro vanhu vekumba kwana mbuya wangu vari kuti siti nyaya iyi kumusha kwedu hakuna, vari kutoramba nanhasi kana hawapo. Vakati aisi nyaya idzodzo towana nemwana uyu dzekuti tete yedu akauraya zvakaita mai vakarwara nehosha yemazuva ano iyi nguva yacho vakasabata muchirungu. Pamusoro plus kana mai venyu makavauraya havambonetsi kwamagura, vanondonetsa kwanyamakupe. Kwamakabva saka vari kuti iwewe ndokonzeresa vachindichaa pamba pangu vachindishungurudza vachiti kwanzi bvisa nini ndakataura napinda baba wangu. saka sanyamakupe ndakuchikumbira akatida kupedza dare renyu. Ndoziva kuti vanhu vazhinji munoti munonamata. Kunamata kwakanaka asi kufamba hakuna kumboita. Toda kuchenesa hanzvadzi yenyu. Ine nhasi ndiri pana pandakamira hanzvadzi yenyu kaibuda kuchinzi hapana chakaichaka. Mari yangu achida kubhadhara $100 vari kubvisa mombe 2 kuenda kundoti sori kwanyamakupe. Because hamufani kushungurudza shirikadzi yakasiwa pamusha ichichengeterai vana venyu. Nhasi moda kutanga kumunhenenjera. Mukafamba zvishokada mai vakasabatwawo muri kubvisa mombe 2 dzinoenda kwanyamakupe. Noti kana mune zvinhu zvenyu zviri kunesai mumusha kakamirai sevarume mugadzirise musha wenyu twasuke. Pane pandoda kutaura. Inini handina kutaura kuti mai guru kana takauya. Kurwara kuita mwana ndipo pakabuda zvinhu. Handiti? Inini handina kusumudza musoro wekuti mai guru azodini. Handiti? Mhepo mukada kuipembedza vakomana ndofunga kuti nyika yedu iri kuurayiwa nechipostori. Vamwe vanotaura mavasina kuswera ende vanenge vachinyatsozva kuti pamusha apa pakamira so. Ende information idzodzo kana dzichitaurwa muchitaura vana varipo. Vana vanobva vanyepera kubudira vobva vataura nemo. Nekuti anenge achinzwa zvichitaurwa munyi. Because nhasi mwana yakuzomisa apa kuti chiuya titaurirane munonzwa kutaura mastatement hobho. Saka zvimwe zvinhu sevarume vakuru yaeticha ichishandiswa brain kuti hakuna da kurwisaniswa nezvinhu zvisina nebasa rese. Waifanira kuchitonzwira mai guru wako tsitsi kwete kutoenda ndowashungurudza uchiwarwisa futi pamba uchidhimanda mari. Anoitora kupi mari? Handamboenda pamba kungowarwisa. Ko mari nai davadare hamuna kunzwa kuti hanzi mai guru waramba kubvisa $100. Akomana inini kana uchitaura ndinoteerera. Hatichakanzi tinofanira kubvisa anambotsika padhovo pake angoona kuti uyu adi haana kubvisa 300 yacho ndandanyarara. Alright, chimbobirai pasaidi asanyamakupe ndiri kukumbira iwe mununure tete agare zvakanaka. Tete mukaona uchiramba uchikuchungurudzai payadhi penyu munodzoka kwatiri mozowaisawo mudaro. Yadhi yamakasirwa nemurume wenyu ndeyenyu. Vana venyu munavo muri kuchengeta vana venyu vakura. Vanofanira kunge vazova vagari venhaka yamakasirwa nemurume wenyu. Kwete kuti munopambwa nhaka yenyu nevamwe vanhu vana varipo. Asi munzi makasiwa muri ngomwa hamuna mwana. Taitaura kuti acha muri kugarira musha macho magura chii. Zvino makasirwa vana venyu. Saka toda kuti mugozombobatsirwa momboenda inyu pasaidi. Kuna baba wanga wachitaura kuti ndine mwana ari kurwara. Hanzi murume awa ndiwo akaenda kotora chikwambo kwa story. Saka ndiwo chiri kurwarisa mwana uyu. Kwanzi hasimbori gogo wakavanzi wakaurayiwa. Murume wayo ava ndiwo wakadini wakaenda kotora chikwambo kwa story. Saka mbuya iye sekuru wanga achiti hanzi wakambouya ndikawatsanangurira aitobvunza kuti saka muchiramba muri kuuya kudini, handambokuudza here kuti endai munobhadhara. Vakati takamboenda tikangotsika ndosaka vane shungu yekubhadharirwa nemukadzi. Ndo zviripo. Amazwana zvataachitaura zviya zviya. Mai vanofirei ava ndevekwanyamakupe kava. Dambudziko rinongoramba riri kwamagura. Imimi kana matonzwa zvinhu zvemusha menyu kaka gadzirai vanhu vevarume. Mai nini mai guru manyasa kuvataurirawo zvakanaka. Mai guru kuri kufamba achibata zvakati. Kwete kuti wafosekedza because vanoitora kuri mari yacho.
havasi pamurume havashandi basa. Tonyatso kutaura nechokwadi, nai munoshanda ende kutora kwakaita murume mumaizviziva handiti vakadzi vanongofira nyaya dzisiri dzavo. Samagura kana muri murume mushande wenyu musunga zisimbe kugadzirisa zvinhu. Maiguru kana kuri kutoapurocha munoapurocha kutovakumbirawo kuti kana wane pavanokwanisa kubatsirai napo, kwete kuti havasi kuda, because havasi kuda because havana murume. Mari yacho vanoitora ku hakuna kwanoitora mari yacho. Saka wamutoro wenyu hani makatombotsika mukatomborongerwa ini yakarongerwa iyo changamiri. Ini mutoro wacho ndinokusumudza ika inini handikwanisa kudi kusumudza. Saka takatati toita uyo aibhadhara kapatu aibhadhara kapatu aibhadhara kapatu tatozvironga titori dare haritori pamwe. Muri wangani? Inini takabarwa tiri vakomana tu, saka ndasara ndiri 1. Masara muri 1. Saka kana masara muri 1 handiti ndimi munenge masara sababa. Maakumira sababa zvikana paine wana wakura wamaiguru ndivo mobatsirana. Maiguru ndiye munenge muchidzidzisana naye zvekuita, kwete kuti anotsvaga mari. Imi ndimi munotsvaga. Vana venyu ndivo munotaura navo kuti ngatitsvage panyaya yakadai. Kwete kuti munoshungurudza maiguru. Pakanzi chi uyu mukwasha neuyu mukomana wangu bvisawo 300. Ini ndobvisawo 300. Tatataura nemukwasha akarora hanzvadzi yangu kuti 300 ndo ma 300 andataura kuti ndo marongero atata. Asi wese hapana ari kuuya kuti ndati pakati. Ini ndingorwadzi ndingorwarirwa nemwana pamba chanongopfuma akati zii, pamwe zuva rese anotswera akati zii. Upenyu wacho hausukuita. Mari ndimborinawo mari yese yakasvika pakupera. So handimboina nechinombonzi mari kana kutouya kwandaita uno kutoita mari zvekukwereka handino. Nokuti ungaswera here nemwana ubva akati zii the whole day. Samagura ndofunga dambudziko renyu riri kunzwa, ndofunga shoni yandiri kutaura ndeyekuti uyu hamumushungurudze nekuti haasiri yeba akazvitora. Hanonyatsopanzwa. Chimirai munzwe. Shona MC munonyatsoenda kugara pasina maiguru. Maiguru tafamba tabata zvakati. Handiti kana dzichiitawo mutitaurirawo kana nemukwambo kuti atibatsirirewo padambudziko ratiinaro. Mwana wenyu festival akushanda mukomana asati handimuropaona ndo disadvantage nama ya anorimo ari 17 years uyu asina kujisa hama dzake. Haasi kunyatsa kutaura bakuhama hama dzake kuti hama zvinhu zvakadai. Angashandisa kuti maiguru wakauraya mai ndo zvaangarotaura. Uda akaisa kuti apachina hama dzake. Hama dzangu we mukoma akadai pasina kuti angaronongedza neba kuti wakauraya mai wangu. Hama dzake dzakati tobatsira. Akabva totobatsira. Kubasa nzveko kanira mai. Imi mainyasha muri mutombo. Amufani kubvisa zvinhu izvozvo. Amufani kubvisa izvozvo. Isusu tiripo hama dzake. Ngauye kwatiri direct kuti taura chokwadi kuti zvinhu zvakafamba sezvavo tinomubatsira. Hama dzake taura kuti tinomubatsira. Imi mamuzi wa muyaidzi. Hama dzake dziripo dzakatowanda. Dzimwe imba kuti tinobatsirana dambudziko racho. Saka manje wanongoru tasonga rudzwa mashuno kuti anga ari kuti unongedza kuti wakauraya mai wangu. Sandipo wanongati wanongoruramba mai wati unetsina kuti hama kuti akauraya ripi kupi. Sinyaya yekuti utaya wauta kuti mwana wako arwaiswa ndi maigurawa. No ndoti tuya naba. Udakaisa kuti yake straight. Ndete kuti mwana wako kuzoto badauda. But nyanga nyanga kuti angarondinongedzera mai. Saka penda kudari tazvijisa kuti mai yangu ropa mota ndi akauraya mai. Kuti kuna kumenya akauraya. Inini ndinozvikutaura ndini mai ane mwana arorwara. Ndofunga mwana ane 3 years ari kurwara akasvika pakuregera kuenda kuchikoro nenhau iyi. Uyu musikana akararapo uyu. Izvozvi zvaaripo ipapa mwana uyu haayiba anorarama nemvura zvaaripo ipapa. Akatoya chinhu anotorutsa. Anogona kutora the whole day mwana akanyarara uyu. Asinga akangoti zii. Asi inini chikumbiro changu ngechekuti maiguru awanofana kuita moyo wekubereka. Tobatsirana dambudziko dai rari pamwana wake.
aisati ero vanhu ngatibatsirane. Nhasi zviri pamwana wangu, mwana akaregera chikoro ngati form 3 uyu. Mama, ndonga tiri kudzokerera dambudziko riripo rerekuti manga muchipuma maiguru kuti vakauraya maiguru hawana kupumwa ba, asi pane zvekutaurika kwaiti hazvina kutaurwa nemuromo wangu kana murume wangu ba, asi zvaibuda pamwana uyo ndo zvaitaura. Kana uko nyaya yambotaurwa kunzi ndiri kuona mbuya shuwa aripo, asi mbuya ane shungu dzekutaura zvaada kutaura, asi tangai madini, tangai mabhadhara nhauye kwastori wangori kataura kwadzi chinyaya yekuburika kwemwana wangori ngautaure nhauye yataurika ngarama muchipuma nadaro nyanya nhau iya inautaurwa yataurwa ndi mbuya ane shungu. Shungu dzeki ngatibire mupurisa ataure ane shungu dzekutaura apa kanzi ane shungu dzekutaura. Mbuya akafa Anzi ari kuti ndakakutadzirei, ndakaitei kana hapana chandakaita. kunyaya yekuurayiwa nawo vati chii Kurana wekuti adzi wakaurayiwa wanzi chii nyaya yekunzi wane shungu tangai mabhadhara izvi wozotaura zvawada kuti handizvo zvataurwa here ba ndizvo shungu dzacho hapana hatina kuziva kuti shungu ndedzeiba dzawanadzo hapana upatsanuro kwangoitangai mabhadhara chikwambo ichi kuti waone mukana wekudini wekutaura zvawada kutaura wane shungu. Hatinoziva kuti shungu dzawanadzo ndedzeiba. ndo pari kudzitsangamira awa nawa dai wozvinhu wanga uri kuita nevanhu vakuru vemudzimba wakasirwa nababa avo havasivega baba watawana baba vanhu kuru wekuti paitoitwa matare wainawo nababa wataitosangana nawo tichiri kunyatsofambidzana zvakanaka. dai kuri nyaya dzavo idzi waibata nyaya kuti wakabata nyaya 1 wodhira nenyaya iyo 1 handitika wangada wakatobatsika nyaya tisombosokopera kuti tambudza kuti dzikisane kukwira zvauri kutiita izvi watawana baba zvasiwanongoti iwe nyaya dzake urongomhanya ega musango achingodini achitora zvataura achingodini achingoiti zvadai achingodini. Saka ndopa warunzi ngomochi dai audini akati nyaya iri straight akadi akagara pasi ndoye kuna nyaya akadi iri rudini iri kunesa. Saka iye uri udini warundomhanya ega achingodini warunguti iyo bate uyo bate iyo bate. Saka nyaya dzacho dzinonetsa dzogadzisika sei. Mukoma imimika isusu tinoskerera nini imimi endai moronge nawana mudhara uri kumba. Yes muri pabata moronga nhauye kwastori yakatohwana mukoma wenyu animupanzwa awa munotokomunicate one wakwasha wacho maita dare renyu wakwasha wocontribute wozvauda kucontribute asi zvekunzi muti imimi imba macho imimi bhadhara iyi zvakati because ipa macho munonga musina bazvo zvacho. Saka endai mopire nyaya iyi kunaona baba wenyu kuti ndo nyaya tanzwa kupikwa changamire kwastori kwakaendwa kwashuwa zvabuda pachena kuti kwakaendwa mochidini mochitanga kugadzisa kubva ipapo handizve kutaura baba aripo wacho akabata kuti inini hana chinhu ba kana paanotombouya pacho ndinotombonge ndine mari ndihanda muti mari yetransport ndoda ndane mari yetransport dai atouya handitika onai baba imimi muri baba muri kushanda handitika dai totaura nemunhu asi kuenda kubasa bazvitombori nani imimi toitei ubaba hwenyu noti because isusu kana dai mukada kuchana kuna changama mudati changamira kupei mari iyi anoiona kuti ndopati kuti ngatibatsirane ngoti muriona muti ndiri kushanda ka dai ndiri kuti ndiri kushanda ndiri kuti ndiunganidza mari inini mwana haasi kurwara zviri nani ungosungira ndinongobva kuti mwana imimi ndakukubvunza ye baba mungosiya here mwana aswera akaomapo mi hamangosiya mi hamatadza kutsvaga munhu anombomubatsira kuti kugadzisa kwataita tanzwa kuti kwastori zvirikoshuwa zvakatoroka neavo imi muchidzoka ikumba munounganidza vana baba muchilaunge purani kuti mochiita sei kuti mutsike wanani wana baba wacho wese nekutaura nawo wese hapana wandisingatauri nayo hapana wandisingakomunicate nayo saka ndo zvatuti dzokai moita kana kutouya kwandatoita kunoko wana baba utoziva kuti ndadini ndauya kunoko ndichidzoka nonga chitodai feedback ndichiwapa feedback. Ona ika isusu kukubatsira kwatoita sematarika isusu taita kuti zvijeke zvinhu zvenyu saka tikuti chidzoka ikumba munogara pasi muchigadzisa nyaya dzekwani dzekwastora nokuti stage yakudikana ndeyekuti muende kolipa kuti urwere hubude mumba menyumo hausi kuna changamire pakuti kana munoti changamire tigadzirise isusu hatina mari yekukupai dai tatine mari taikupai mari kuti endai moti zvakati handimushoza hanzi mwana hatakane mweya ari pamhara pana chimweya zvese zvokutaura izvi zvinge zvekufabricate ndizvo zvataurirwa mwana hanzi ngauye mweya wacho ngaubuda apa jejeje mweya candidate. Aiwa imimi zvapera imimi mamutoramba okuya kudare kuti mamda zvinzwa kupi vari bhowa kufambiswa mahara nyaya dzakapusa kuti mweya usungisa tezana kuti hanzi mwana wako aiwa maakumutuka manje handizvoba izvi zvabuda pachena imimi ava ngavangoenda kogadzisa vanorongana maiguru kana vari kudare ravo anofanira kunge arimo nekuti akarorwa kwani kwamaguru akauka anofanira kunge atorimo
zvaanokwanisa kukontribhita kuti apa nokontribhitawo zvakati handizvo munhu waanofunga anozviziva kuti zvakaitwa nemurume wangu ndizvozvo mapanzi waresa maguru naunge kungodzoka kumba mosvika moganisana sedare remhuri nyaya yekuti iripo kuti hawatauri neni zvauri baba hawamusami ba hapana kana gogo kukana chete kaza kuti saka anoda mari yeko kuti antu aneni kupi hatauri neni hawayadzarika kutomba mwana nemaiguru hapana Hawatauri wese. hapana bvunza vanhu vayakwidzana varipo bvunza vanhu vese aiwa imimi muite zvara imimi endai pakati kuita kuti vanhu vawirirane mwana wenyu anogara imomo ndiri kutaura isai makupi ndaungokutanga off topic akatova netambo papedu vamusungira uyu kuti vaita vakuzouraya pamba penyu kuti mubvise mwana wenyu pamba pedu uyu saka apa zviruto amai ava pavari kurasika da kubatsira amai ava hamutomborina raiti yekunongedza mukunda nyama kupo dai murimi makazviitirwa murume akaenda ega anambobvira kupfumai handimunyatsopanzwa saka yananyisanai kuti mukubatsirane dambudziko renyu ripere imi murongonanga chete kuti nekuti murume wako haufireka murume nekuti murume paifamba wanga wasinai tonyatsokutaura ichokwadi imi migiraji yenyu iri pekuti nekuti murume wako ndo pane giraji yamaya nekuti murume wako asi dai chiremba ataura kuti makaenda mese nemurume wako kouromba kwaaitisiwa iwo rutozviziva zvino murume anongobuda achiti ndirimosvika ngupanya mhanda apa ndikudai so taura paatoenda kumusuruziva vadzoka aine zvinhu zvake saka isi mhosva yakero takubatsirai zvakanaka yavaitori pana mai guru kuti iwe murume wako but handizvoba zvinoine hondo kudai zvimwe zvazvinoita imi mhayoka ndimururwarirwa mukaenda kowanza miromo futi yekutaura kuti iye ngavha adai munoramba muri kuita kuti zvinhu zviweseneki handi muri kuona chiendai munonetsa kubatana muri pamwe chete mochironga kuti todii zvekutouchisambomhoresana zvaiva kutozvisiyei kana iye maiguru acho asirozvigamuchira pakuti mwana wangu uyu ari kurara akati zii the whole night handirari ndinongoramba ndizvozvozvo haazvigamuchiri ba asi dai angari pamwana wake aisagamuchira here pamurutaura manje kuti havazvigashiriba mukamuru zvirutotiratidza sedare kuti madairira nemuri kuita yono nekumba mukafamba hapana ishokwadi hamutofambi mese basaka zvinogashirisika sei because nyaya yekuroorwa kaisi nyaya yekuti wapire mitoro yemurume wake tazvinzwa changamire chiendai maita basa